Madoka chere mabiyangu tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuwa rechinomwe mwedzi uno wambudzi. Nyasi mugore ra 2017 ndipo pakodzingiwawo munangagwa basa wachinzi nawamugabe wari kusikinya tukono. Munhau dzanyasi tiri kuramba tichindoyeuchidzana mabiyangu mabuja kuti kwedu uno kwamutoko hofoni yayawe yakaita kukunidziwa huni. Moto wacho unenge uri kupfuta zvokuririma zvokuita madhigiri anosvika 36. Ukuwo kunenge kuribe kana mhepo kana makuti wokuti ambovharidzira wanhu zvipande zvimwe. Idi tinaramba tichindosvutura mvura pese pese patiri kuitira kuti tirege kugwisiwa nonyota. Mutongi Erika Ndewere nyasi kwaiwa mukirira kuona vanhu vakaita kugara paumba pavo. Vanhu vanga vakagarawo kwaivanga vari kuda kutora motika dzohurumende nokubisa vana mahobho vanenge vakavachengeta. Vatozodeedza gweta rinoshisa mapurisa Pitrisi Mutetwa kuti rivanunure. Vakatanhuhwa idi asi zvinondobudisa pachena kuti yavo mhosva ndokubudisa hopwero mujere sezvavakaita paya. Kudunhu redu rino romashonaland east kwai vanhu vanopfuura zviuru 130 wari panyaya dzomushongawo chirwere choshura matongo choHIV. Vanhu vamuwandiro wavo unotofadza nokuti zvinoreva kuti vanhu vazhinji vanoramba vari kuwana kurarama kurefu kuribe kana zvizhinji zvinonetsa. Toramba tichitenda vari kupa maridzo kuti zvirambe zvichiitika. Bazi rinorwisana nouori kunyika rodzodzasi kuafrica roanticorruption trust of southern africa ratioro mutungamiri wenyika nevatedzeri wache vanofanira kuti vabudise pachena kuti zvinhu zvavo zvavanazvo zvii kuitira kuti kurwisana nouori kuite simba. Yaino kuti zvichatetekewa chere nokuti wakabvira kare wakuru wezanu pf wasingazvide kuzviita izvi. Guta robulawayo nyasi raburitsa pachena kuti kambani yehurumende inofanira kupa vanhu mvura yozinwa ndiyo iri kutadza kupa vanhu kuvapa mvura kuti vaite iite kuende kuwanhu. Guta riri raita nguva riri kunetseka nokusaika kwemvura izvo zvaita kuti bazi rozinwa rirambe richinangidzira richinangidzira richiti ndiwo wari kutadza izvo imhosva yavo iwo. Guta robulawayo rino mapombe anokwanisa kupomba mvura yokuwanhu kana ichinge yapo. Tindori pamvurapo kwai dunhu rogwanda riri kunetseka kureketa kuno nenyaya yemvura zvaita kuti vanhu vatange kutengesa ivhu vachiti vari kutengesa kuti vawane mvura. Kwai vanhu vari kutouya nomarori akakura vachichera ivhu remajecha rekuenda kuwakisa vachiwasiyira mvura. Idi dai hurumende yedu yambwawo tsitsi yayamura vanhu vavo. Toringadzo pasi rese. Nyasi kwai Paul Biya wekuCameroon asvitsa makore 33 nomasere ari pabasa. Izvi zvinotohwadza nokuti ari kudaba kana kubvapo pabasapo heno kuti achagwisiwa nei asi tinondoziva kuti achamhara bedzi. Kwai kuno vanhu vanosvika mamiriyoni 20 anomairi yokuNigeria wakaringana nokusunza. Nigeria iri kuzikana nokusunza izvo zvaita kuti inetseke kuonyanya vanhu vazhinji kudai heno kuti vachagozvidiwo hurumendewo waribe kana chimwe chavari kureketa nozvazvo. Vana wezimbabwe vari musouth africa vari kuda mapepa pai vanetseka nokuti bazi rohurumende remusouth africa rinofanira kutekaidza nyaya dzomapepa rimwe rakapfikiwa rikambopfikiwa asi izvezvi rakabvuhwa asi hwiba kusenza zvisvinu sokare. Wari kundoti vanhu vanyoresi padande mutande kuti vagoendayo asi pakatozara nochokare heno kuti zvichagoperawo sei. Mukahatichidzwa kanyasi kuamerica kwaridziwa ngoma yokuti Joe Biden paindiye agokunda waTrump. Ngoma iyi yaridziwa asi achindori makwai zvatiba zvapa mutemo. Tinomushuvira kuti zvinhu iye akundayo. Takadaro mabiyangu togumira pano ndini wenyu mhandiwe wonhau.